Pane chiitiko chatiri kuona kuti aiwa, vanhu vabva vaya vakati kubvira the 2017 coup ichiitika, tava kukaunda kuti pava ne3 maassassination attempts kubva pa2017 coup kusvika izvezvi. Atiri kuona aVP Chiwenga avari kungopukunyuka. Aiwa, chiitiko ichi chinyatsokuona kuti vanhu vari kunyatsokuona, vanyatsokuonera kuti aiwa, zviri kuitika munyika yeZimbabwe ka. Haa, vakomana vadei vakurumidza zvavo kutendeuka, vasiya kuita zvavari kuita izvi. Sanopenda mashoko anobuda nyugwa panapa. Aiwa, ndipo kapaipa ndokuti aiwa, kuti vanyare, ubva wasubscribe, wolike, turn on the bell icon. Tichipinda panapa pahendo yevakomana vemawar veterans vekozwa, vanyora vachiti hanzi 3 life threatening attempts on VP Chiwenga so far. Number 1, paying Mary Chiwenga to assassinate him. Number 2, Bulawayo bombing. Number 3, Masvingo helicopter. Aya masituations ese agona munyika yeZimbabwe munomaziva aya, nhau dzaMary Chiwenga, nhau dzeBulawayo bombing, moza mapictures aya aya amuona kuti aiwa, vachangobva kupinda vakomana madhezi aya, chichiri kupisa kwakanobhombewa. Tikaona number 3, Masvingo helicopter, kaitika paweekend apa, yamuri clear nekunyatso kuziva kuti vakomana apa pakapa nhasi tingadei nyika ichitochema kutoti aiwa, mumwe mukuru wenyika zvakaenda. Panapa tikuona vanhu, they are counting and they are observing, vachiti zviri kuitika munyika yeZimbabwe, vakomana, tiri kuzviona. Yes, hatina zira nepolitics kana nethe ruling party, but vakomana ka, tiri kuzviona zvavo kuti aiwa, ava vakuru avava hamene kuti kupukunyuka kwavo vari kuita kuti kuchengetwa naMwari here kana kuti vane zvavakabata, hatitombozivi. But people, they are counting, vanyatsi kuona kuti aiwa, zvakuitika izvi zvi muthe ruling party ka hazvisina kunaka. Vakomana, vanhu vanofanira kuchinja kana vasiyane nechigame ichocho chinoda kwokuti aiwa, kuzosvika 2030 kana 2028 yacho tingasvika tisisina vamwe vanhu. Mutidza mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Aiwa, tichiona kuti aiwa, kunyange nepaweekend chaipo chaipo, aiwa, VP Chiwenga vakato vanokwanisa kundonoatenda the ceremony yekucommemorata makore emutungamiri wenyika, birthday ravo, tichiona kuti aiwa, nenhau dzekusawirirana idzodzi. Chimbotidza mafungiro enyu, pinda comment section yedu. Aiwa, musanosubscribe, like, turn on the bell icon.